Panguva ino ana majaya osopinda nemadevelopments anoshamisa. Kuri kuzikana kunzi kuPrickep Farm ndo kuri kunyatsokurodzerwa Vision 2030, ndo kunonyatsoratidza kuti it is the backbone, ndo kunorongwa yese yamungaona ichiitika aiwa munyika yeZimbabwe pamwechete nemubato reThe Ruling Party ZANU-PF. Zvisapinda mashoko ari kubuda panguva ino maPrickep developments anonzi akaitika yesterday, awo anobuda achitaurwa panapa nekuexposwa nana majaya subscribe or like on the bell icon. Tipinda panapa anoposta this picture aiwa ramunaka wajunior kudanyora chiti the meeting which is supposed to be taking place at Prickep today, meaning yesterday, will reassure Mnangagwa wife and sons that Zimbabwe is almost in the bag for them. TD plans to reshuffle one of the non-constituency MPs and co-opt his son Emerson Jr. to Minister of State Security, replacing Matuke. Ndo mashoko ari kuda itogwa panapa nana majarajaros. Panapa ana majarajaros atinozikana kuti these are the guys anozikanwa wanikwa inside information, kukaita ana majarajaros, ana Eileen M and the likes. Ndo vanhu vakuti mashoko anenge vataura vanhu vanotora hint on them, vanyatso kuona kuti aiwa zvinenge ndo zviri kutoitika. Panapa mashoko ari kuda itogwa nana majarajaros achiti aiwa vana state security minister they want to be replaced aiwa these guys vari kunokwa kunzi maelites vari kudhuze pedyo matrusted agents emutungamiriri wenyika or the family. Panguva ine zvinyatsoratidza kuti these guys they are now paving their way and they are now ready, havasina kana nguva yekutambisa. Now we are in 2025, 2027 they are going to the Congress, 2028 kune ma-elections, but ari kunzi right now pane ma-allegations ekunzi aiwa ma-procedures ekuti akanzuru aiwa atori in pipeline, atori under the way. Muchiona Singzo Chabangu variko zvekare vachibatsiridzawo zvekare. Mashoko ari kubuda panguva ino yanyatsokuonekwa kunzi the regime it is aligning and positioning vanhu vainoziva kuti ava havambofi vakatirasisa. And now tichiona ku the military kwakonsolidatiwa, people they are now sure kuti hapana kana any resistance yavachatya. Mashoko ari kubuda panguva ino madevelopments anoratidza kuti aiwa panguva ino zvinhu zvinombira zvakanaka. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Wapinda comment section medu mudze mafungiro enyu, subscribe or like, chito on the bell icon.